guys, welcome back to my YouTube channel. Welcome to Team naKimberly TV. So guys, nice tani near Holyten arikunzi achata na Kimberly Richard. So Kimberly anga aive muskana wa JT Holyten pakasanga danae inozvinongwa yareba abvazoona kuti regaite mudzimai wangu vakatomboita mwana vese Kimberly Actonzi Maiju. So guys, don't go to makorokoto kuna Holyten mukuru we samanyanga sounds. Don't forget to subscribe, like, comment and share on this channel. Uyezve pa channel ino Team naKimberly TV pane tikwa ma movies nema comedy manyama guys. So support kids entertainment here on YouTube. Don't go to makorokoto zvakanaka kuti isu sevana veZimbabwe tidanane tive nerudo pachedu, kwete kuti tive nemhirizhonga tichigaro kunetsana. Thank you guys, thank you for watching this video. Don't forget to subscribe, like, comment and share.